Kaziwai zvakare vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidzai kuchirongwa chamazuva ose konhai pastor. Pachirongwa chino kune watanga kuti bata nhasi tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yetogononge tiinayo inopinduruka neumbowo hunowanikwa mukati meBhaibheri. Saka makasununguka nemiwo kutumira mibvunzo yenyu kunhamba dzinoti 0772918335 kana muri kuona paFacebook you can even post pamacomments ipapo mubvunzo wacho tinogona kutarisa tobatsirana. Regai titarise mubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu pachirongwa mukati mezuva ranhasi. Mubvunzo uri kutiwo, konhai pastor, Bhaibheri rinoti kudii pamusoro peEaster? Bhaibheri rinoti kudii pamusoro peEaster? Now, ndira kutanga ndaverenga verse 1 iri muBible, let me say muKing James Version Bible, inomenshena kuti Easter, then tozonyatsopindura mubvunzo iwoyo. Ndoda kudayira kuti munhu abvunza mubvunzo ndo pada akasangana nevhesi iyoyo muKing James Version. Ini ndiri kuverenga New King James Version, saka muchatoona kuti haishandisi kuti Easter, but I'll tell you word racho rinozonzi Easter kana uri kuverenga muKing James Version. Acts chapter 12 verse 4. So when he had arrested him, he put him in prison and delivered him to 4 squads of soldiers to keep him, intending to bring him before the people after Passover. New King James Version not after Passover, but mukaverenga King James Version not after Easter. Ndorega verse rinomenshena kuti Easter Bible King James Version Bible. Any other version of the Bible inoti iyo Passover. Even mukadzokera ku original language yakashandiswa ipapa Pascal in Greek haisi kutaura kuti Easter inoreva Passover. Easter, it's a corrupted form of the Aramaic word rinoreva Passover. Saka this is a corrupted form inozonzi Easter. Otherwise it's derived from Aramaic ichireva Passover. Saka basically I would say the Bible doesn't speak about Easter. The Bible is silent about Easter, but it talks about the Passover, which is equivalent in terms of dates to inonzi Easter nevanhu. So mukaverenga kuna 1 Corinthians chapter 5 verse 7 tinotori nema instructions ekuti chatinofanira kuita commemorate chii. Kana munhu abvunza mubvunzo aine chinangwa choda kuziva kuti topembera here, torega here kana kuti todii. 1 Corinthians 5 verse 7 Bible rinoti iro, therefore purge out the old leaven so that you may put a new lump, since you truly are unleavened. For indeed Christ our Passover was sacrificed for us. Christ is our Passover. Kureva kuti mutambo wePassover, wePaseka, Pascal kana kuti Pesach muchiHebheru wainongedza kuna Jesu Kristu. Painzi urayai gwai muzorere ropa racho pamadoorposts. The lamb was representing Jesus Christ. The blood, yaiva a sign for deliverance from Egypt, also pointed to the blood of Jesus Christ. So Christ is our Passover. So when Christ died, there is no need for us to continue commemorating Passover because he is the Passover. So his death fulfilled my types, kana kuti my symbols aimirirwa the Passover feast iri kunzi Easter King James Version Bible. But mukaenda zvakare kuna 1 Corinthians chapter 11 verse 26, because Jesu paanodya the last Passover nemadisciples ake, the night that he then went on to be killed the following day, ndo paano introduce inonzi the Lord's Supper. Mukaenda kuna Matthew inonzobuda pachena kuti while they were eating, he took bread and broke it. So vanga vachitodya chingwa chePassover chisina mbiriso. And while they were eating the Passover, he took bread and broke it and said, this is now my body, which will be broken for all of you. Take it and eat it. Saka Jesus Christ himself akatosignifya kuti Passover yapera, taakupinda mu new era ye the Lord's Supper, the night that he ate the Passover with his disciples. So mukazoya kuna 1 Corinthians chapter 11 now, verse 26. Here is what the Apostle Paul says. He says, for as often as you eat this bread and drink this cup, amune mchidya chingwa che Lord's Supper chiya nekumwa wine iya epa Lord's Supper, you proclaim the Lord's death until he comes. Saka the only way atinofanira kuparidza kufa nekumuka kwa Jesu Kristu is not by celebrating Easter. It is by partaking of the bread and wine which represents his body and his blood. And izvozvo hazvina kupiwa madetsi kuti munoita rini. Listen to ndoda vhesani yacho ndichiri ipapo pana 1 Corinthians chapter 11
mukaerenga verse ya 25. In the same manner he also took the cup after supper, saying, this cup is the new covenant in my blood. This do as often as you drink it in remembrance of me. Saka Jesu haana kusiya madate ekuti Lord Supper inodyiwa nguva musi wani. Akangoti do it as often as you can in remembrance of me. Saka the only way yatinogona kurangarira kufa nekumuka kwa Jesu Kristu is by partaking of the Lord's Supper as often as we can. It's not by walking in the streets takabatwa muchindi kuti tiri kurangarira kufa nekumuka kwa Jesu Kristu. Patinodya chingwa chisina mbiriso newaini iya isina doro, ndo patinenge tichitorangarira nekuparidza nekupembera kufa nekumuka kwa Jesu Kristu. Because wine iya inomirira ropa raJesu Kristu rakadeuka. Chingwa chatinodya chiya chinomirira muviri waJesu Kristu usina zvivi. Ndokusaka chifanira kubikwa chisina mbiriso, chisina yeast. It's not just ordinary bread. It's bread that is made but not using any raising agent, because iwo masymbols ezvivi mukati meBhayibheri. So that's the only way that we can say the Bible gets us close to remembering the death and resurrection of Jesus Christ. Haisi nyaya yekuzorwa dota kana kufamba mustreet muna April or whatever. It's by partaking of the Lord's Supper, because ndo yakareplace Pascal kana kuti Pesach inokunzi Easter King James Version Bible. Ndodaira tabatsirikana Mwari atikomborere. Amen.